message apa ndinongoona. Ndonya ndafambira. Thank you so much, man of God. Ndine messages andinoona mufone mukadzi wangu ndechikomba asi iye anoramba. Munozviziva sei kuti ndechikomba? The issue ndekuti messages asingori messages chete. Even same number iyoyo ikafona usiku ndikadera hapana response pane pakanyararwa. Saka ndinofunga kuti chikomba. In fact chikomba. Ndiri kunzwa kuda kutomoka boys. Akona ndati zii kudai azvishiramba kubalansa. Kana ndikati mameseji aya haazi ezvikomba zvomukadzi unoti? Ndechikomba. Kana makuti zvikomba ndiri kufungira hangu 1. Handizivi kuti zvakawanda here kana muchiti. Ndachingoziva hangu 1. Alright, ko mati kuenda mudzimai wenyu? Varamba, vanoramba. Varamba? Varamba kuuya. Mundana ari kuisa sautu ari kuwedzeredzawo. Varamba here kana kuti kumba kune vaenzi? Chero kunganzi kune vaenzi taigona kungouyawo 2 hours tongobatsirwa muna Mwari. I love it. I love it. Hey. All right, baba. Ndiri kuona manyanya kuroverera mudzimai uyu chero asipo zvake. Ko ndikati mimi ndimuri kukonzeresa nyaya yemameseji? Sei muno Mwari. In phone yangu haina mameseji. Mameseji ari pa sei. Ropa? Now I will tell you what is happening. Pane message ari kupinda mufoni memukadzi, pamwe pacho munofonerwa ne-private number. But iwo ukadaira hapana munhu anotaura. Sure. No, I will tell you what happened. Girlfriend yako ropafadzo. Ndiri kunzwa kuda kutomoka boys. I am looking in the realm of the spirit now. Ndiri kuoneswa ini rimwe zuva wakanga uchifara negirlfriend yako ropa. Ndobva atora foni yako, ndokutora namba dzemukadzi. Saka ropafadza ada kumeka sure kuti waramba mukadzi. Saka ndiye ari kusenda mameseji neimwe namba kuti iwewe ukaona mameseji iwayo, because weakness yako yauinayo imwe chete, ndinoona kuti unonyeya mukadzi wako negirlfriend. Saka girlfriend ari kutora, how can I do some serious stuff there? Listen. Munhu zvakatoipa. I love it. Now, munhu uinaye atori neinonzi obsession. Chaari kuda kuti urambe mudzimai wako. And pese paanofona anomeka sure kuti muri mese.
ari kupretenda kuti ndiye boyfriend yemukadzi. Ndiri pana pamudzimai wako handimuzive ende handidi kumuziva. Bandatumwa naJehovha kuti mukadzi ye, she is very innocent. She's 1 in a million. In a million. 1 in a million. Haufoka wana mumwe anenge iye. Kana paina ari panapa ari kupomedzerwa mhosva tiri kuzviramba nezita raJesu. Jesu chasunga ndini ndinonzi ndasunga. Jesu chanamba ndini ndinonzi ndarambidza. Jesu chasunga ndini ndinonzi ndasunga. Jesu chanamba ndini ndinonzi ndarambidza. Jesu chasunga ndini ndinonzi ndasunga. Jesu charamba ndini ndinonzi ndarambidza. Chandisingade munyama unenge wegonzo. Gonzo rinonzi iro. Soro ichinzi ako. Chandisingade munyama unenge wegonzo. Gonzo rinonzi iro. Soro ichinzi ako. Verify nyaya yako usati wataura. Verify nyaya yako usati wataura. Usangondipomedzera. Changa munyama rusava sava ndauramba. Mweya wakupomedzera wakakomana ndauramba. Changa munyama rusava sava ndauramba. Mweya wakupomedzera wakakomana ndauramba. Vakomana vana vese vako. Verify nyaya yako usati wataura. Verify nyaya yako usati wataura. Usangondipomedzera. Chandisingade munyama unenge wegonzo. Chandisingade munyama unenge wegonzo. Gonzo rinonzi iro. Soro ichinzi ako. Ndiponesa imari nekuti mvura zhinji yasvika pamweya wangu. Tane kuchema, huro dzangu dzaoma. Meso wangu anovava nekurindira Mwari wangu. Ndiponesa imari nekuti mvura zhinji yasvika pamweya wangu. Tane kuchema, huro dzangu dzaoma. Meso wangu anovava nekurindira Mwari wangu. Chamba munyama rusava sava ndauramba. Mweya wakupomedzera wakakomana ndauramba. Mururu namuriso. Listen. Unogona kutogadzirirwa nyaya. Inini handisi kuti vanhu itai musikanzwa. But ngatiti wakundikana waita musikanzwa. Kukuzenyaya mukadzi wako nemumwe munhu manje. Papa, ndoda kuti mutende Mwari. Atenda. Your wife is very innocent. I thank you, man of Endai God. munogara nemukadzi zvakanaka. Thank you so much. Endai munogara henyu pasi. Ini ndinofunga kuti panongoda grace. Ukaona nyaya dzako dzatotaurwa kudai wotenda Jehovha. Nekuti dzatonaka nezita raJesu. Kana tiri panapa tinoita kudzumbunura, kupepeta, kupenzenura nekuyanika. Nyaya dzako ngadzinake nezita raJesu. Can I prophesy to you? And you? And you? And you?